Congratulations! Congratulations! nemakorokoto kunyati family iyo yatenga mota yekutanga muupenyu hwavo inova eToyota RAV4 GR Sport itsva ine 0 mileage. Mhuri yeZimbabwe kana usingarwadziwe nenyati family ingonyorawo kuti congratulations makorokoto anhlope. Kusangana kwatwiita zvakare pachannel ino channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano nguva nenguva. Iyi ndiyo inonzi from grass to grace. Kana Mwari vada kuropafadza vanhu vavo vanongoropafadza zvekuti zvinoshamisa kana nemuvengi wako. Hapana aitarisira kuti the Nyati family ingasvikewo pakuita ma-achievements akadai kusvika pakutenga mota isati yambotengwa nemamwe ma-musician even emuno muZimbabwe kana nemamwe ma-socialites akatanga kudhara emuno muZimbabwe. Asi mhuri iyi yekwanyati family yakwanisa iyo kutenga mota ine 0 mileage, mota ine mapepa ayo ichine maplastic kubva kuToyota chaiko isiri kana ex-Jap. Iyi ndiyo inonzi a living testimony chaiyo, nekuti tikatarisa kwakabva Nyati family kwaipisa tsitsi kwaipisa vakabva ivo mukugara mumukuku apo pavaiita ivo ma-vlogs avo ayo akafarirwa nemhuri yeZimbabwe ikasvika iyo pakuvafollowa vakanzwirwa nyasha vakaona ma-followers vakasvika ivo pakumonetize ma-pages avo nemamwe ma-social media handles avo kuti vakwanise vachiwana mari. Popularity yakagenwa neNyati family after vaita mbiri yakaita kuti vange vachiwana ma-adverts kuma-corporates kuti vange vachiwana mari, izvo zvakavabatsira kuti vange vachiwana income. Nekuti tikatarisa Nyati family yakanovaka iyo shop kumusha kwayo ikavakisa imba nekuda kwekushanda kwavakaita nekuadvertisa zvinhu zvavaiadvertisa kuburikidza necontent creation. Mhuri yeZimbabwe, content creation inobhadhara, asi kana zvisiri zvako hazvisi zvako. Congratulations to Nyati family iyo yakwanisa kutenga mota ine 0 mileage. Zvinhu zvaitwa neNyati family zvafadzawo mafanzi avo nekuti vateerawo matsimba aTight naKiki avo vatenga sofa mota mbiri kuburikidza neiyoyi content creation.